Ndikunyeba amuna kumbondirova here. Amuna kundirova here mai vangu. Amuna kundirova here mai vangu. Handiti muri kuona. Inini zvangofanira kuti ndikufamba ndakashama murodhi umu. Handinambobvira ndambofara. Saka I cannot contain it anymore. Handiti ndakarwadziwa zvakakwana. Right, tichida kutendai nekuramba muinesu pano paRuwaki Media nepaSaint TV. Aiwa, tichiteterera munyika yedu yeZimbabwe tichiongororawo nyaya dzine chekuita neupenyu hwevanhu. Nhasi tiri kuno kuchitungwiza uko kwatiri kukurukura namukoma vandinawo panapa. Mukoma makadi henyu? Ndiri nani, munofara here? Aiwa, tinofara. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzani? Ndinoitwa Shingi Mushambi. Shingi Mushambi. Mukoma, tine nyaya yatiwinza pano, nyaya yakazara mumaraini munharaunda mamunogara. Mungada kutizivisa kuti inyaya yei? Hongu, inini ndine makore 8 nemukadzi wandiri kugara naye. Mukugarisana for the past 8 handingati mami nemufaro taigara tichingorwidzana. Okay. Pamwe zvichidawo inini ndinenge ndiri wrong. Dzimwe nguva ndakadhakwa. Dzimwe nguvawo ndinenge ndichiona kuti iye apa ari wrong. Saka mukunetsana imomo handina kuwanawo mukana wekuti ndinge ndichizivisawo vehukama vangu kuti ndo zvinhu zviri kuitika. Ndaingotiwo pakaitika chinoitika ndoita sei ndoudzawo next door, especially kana sadombo wangu wokuti shamwari ndo zvaitika izvi. Mukugarisana kwatinoita togara padhuze nehama dzemukadzi. Okay, hama kureva kuti vatezvara vabereki. Vabereki vatezvara vanogarawo raini rekuseri. Okay. Takambotanga tichimbonetsana vachimbouyawo vachingotaura kuti musadaro. Alright. Tikanzwisisa ndikazoti rimwe ramazuva ndabva ndadzokera kwavari ndikavataa ndikati baba muri kuona inini munogara muchiti ndini ndine dambudziko. Okay. Mwana wenyu zvino zvaatanga kunetsana nemaroja. Okay. Ende iye ndiye ane authority yekungunza muroja pamba kuti yaugara apa ndiye anoziva vanhu vake. Okay. Saka iye ndozongoona munhu apo pamba kutaura kuti uyu munhu akanaka, uyu munhu akanaka. Asi mumedzisiro yacho vanozonetsana otanga kudzoka kwandiri futi otaura kuti onai munhu yaakuchidai so haachaite juti. Saka ndakazosvika patime yekuti ndakadzokera kuna baba wacho ndikati baba onai iyenozvo mai mako vaya vakunetsana nani nemuroja. Asi ivo ndo vaitaura kuti munhu ari right. Saka mhenoti tinozvifambisawo sei. Baba vakati no zvinonetsa ini handikwanisi kupindira marelationships enyu. Asi kana vari kwere kumba ende munowadidza, kana vari kokumba vaite sei vauye ndinzwe nyaya yavo. Okay. Ndikati kumba havako wangu wabuda. Alright. So tiri kuda kuti tiende panyaya iri kunetsa iye zvino iri munharaunda mamuri munomu. Nyaya yekuti yekurohwa, yeviolence. Ndo yatiri kuda kuti tinge tiri tinoenda pairi. Zvekurwisana kana kuti yeviolence chinhu chakatanga rini muine mudzimai? Violence ndikangoti tatone nguva. Alright. Kubva kana mwana kutanga asati atombozvarwa. Okay. Tatone nguva. Pamwe pacho vanhu vaitozonditsura vachiti achiri mwana mudiki. Vamwe vachiti inhumbu zvichapera. Okay. Saka izvino tatone vana 3 but hapana kana chiri kupera. Alright. Zvirongoramba zvichienderera mberi. Inini ndinongoramba ndichingotsokodzerwa ndichingorohwa chete ndichishungurudzwa mwoyo wangu kuti ndichaenda kuti nemudzimai kureva kuti imimi mudzimai anoita violence yekutokurova ini. Anondirova. Alright. Anondirova. Hazvina kana secret kana vanhu vomaraino vazhinji vanotoziva kuti uyu ari kurohwa uyu because ndenda kudedzera nchiti rova. Alright. Mune motoshayiwa kutoti modihi motongoti ngaachitongorova ngaachitongorova hake because ndinenge ndakutya kuti ndikamurova kana kuti ndikamudzorera iye anomhanyawo mhanyira pamba pavo otaura kuti ndarohwa. Alright. Inini handichapiwa mukana wekuti ndiexplaine kuti ndamuroverei kana kuti ndamudzurirei mabraids. Ndinongosvika ndototanga kutorohwa ndiripo pamba pevabereki pandogara ipapa. Saka ndaakushungurudzika kuti handichaziva kuti ndoita sei kuti nyaya yangu ndibatsirikane inzwike. Right. Sekutaura kwanandichita nanchiti musi unoyu musi weSaturday takaita kakunetsana navadzimai vangu. Hanzvadzi yangu anga aripo. Pane zvinhu zvandakaonawo zvaiitika. Alright. Zvairakidza kuti mudzimai wangu haasi kufara
nekuuya kwaita hama dzangu. Alright. Of which the day before on a Friday ndo musi waifana kuuya hanzvadzi yangu. But masikati acho takatozopedzisira takutoshungurudzana chaya kuziva kuti todii. Mumwe ari kuita sei akutotanga kutondivharira rodhi akuti angada kundirova here tiri momba imomo. Ndobva ndatuma mwana kupi ku next door kuna sadombo wangu kuti ina unowadedza uyo vanzwawo zviri kunoko inini handisi kuziva kuti ndatadza chii. Alright. Usadombo anotongogarawo padhuze muraini medu imomo. Alright. Saka ndobva waya but naimi hamunyari masikati akadai so ko chii. Nini nyaya yacho yanga isina kana musoro. Inini ndakashayiwa ndobva ndangorelax ndobva ndagara ndikati shungu dzake dzichapera. Paakangoto anenge arelaxawo ini ndobva ndabva ndasumuka ndobva ndaita sei ndobva ndabva ndabuda. Alright. So saka hama dzakewo iye zvino dzinoti kudii makambodzivisa here nezvekunetsana uku vana tete kana ikoko vana Tezvara? Kuzviziva vanozviziva sekuti vanogara padhuze. Alright. Saka chinoitika ndechekuti inini ndinenge ndisina simba rekuti ndiende ndinovataurira kuti imimi zvakadai izvo hamuna kuzvinzwawo here. Saka imimi matanho amuri kutorawo mukutora matanho api because inini ndinenge ndichikanganisiro. Handiti imimi pamwe zvinosvika kwamuri imimi zvatwistwa zvaane pamwe motirama muchingoti inini ndiri wrong. Maybe ndosaka vachizowana simba rekuti tikanetsana mwana wavo anomhanya kumba pavanodzoka vanongosvika kuti pindikiti mumba vabereki vangu votanga kutuka vabereki vangu vachipopotera vabereki vangu vachitaura zvakawanda vonderova havambondipewo kana mukana wekuti kutoreva kutoti ivo vaTezvara madzitezvara enyu vanotouya futi votokurovai pamba penyu? Hapana kana mwedzi vabva kundirova pamba manheru ivo nemudzimai wavo vakatouya vakatondirova ndikatombokwara shoulder iri but handina kana kumboenda kunomhangara kana kuenda kuchipatara asi ndakangoshingira ndikati ndingasungisa Tezvara hazvipe chimiro chakanaka. Ndofunga muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe nyaya yemhirizhonga nyaya yekurwisana kuri kuitwa mukoma pamba pavo nemudzimai wavo zvichitozosvika pakutoti ana Tezvara vanotouyawo vorova mukwasha anova manenji ari kuitika munzvimbo yechitungwiza. Mukoma, imimi mudzimai wenyu muchiri kumuda here? Inini kwandiri handisisina chido naye, handichamudi. Tiri kuti kana mawana mukana wekugara pasi wekuoneswa nevanogona kukuonesai, hapana room here yekuti mungade kuti munge muri munogadzirisana morarama upenyu zviri different nezvamuri kuita nhasi? Kwete because tanetsana kwenguva yakareba. Ini ndiri munhu mukuru, iye mwana mudiki but by now anofanira kunge azviadjustawo aona kuti mumwe wangu akati ichi haachide anofanira kutedzera izvozvo kwete kuti anobva atoita opposite zvichireva kuti anenge aane masimba. Zvakafanana nemusi unoyu pandakauya ndichirohwa nehanzvadzi yake musi weSunday makuseni. Muri kuti kudii hanzvadzi yake kureva kuti tsano venyu imimi vakatokurova iwo futi? Vakauya vakatondirova izvezvi ndiri kutobva kuchipatara chest yangu iri kurwadza yakazvimba iyi. Saka makamboripota here kupolisi nyaya dzese idzi? Kwete handina kuripota kupolisi. Munombobvira makaenda kumapurisa? Handina, ndaingoti handikwanise kusungisa ihama dzemukadzi wangu ihama dzevana vangu ndikavasungisa zvinozobuda zvakanaka here. Nyaya iri panapa inondiremera iri kundiremera kuti vaTezvara hana Tsano vanoenda vachinorova mukwasha wavo. Meno munozviona sei mhuri yeZimbabwe kwamuri nyaya yamukoma yavatinoda kuti tinge tiri tinobatsirana navo kuti vange vari vanowana rugare rwavo vasararame vachitya? Kutaura kuno tiri kunzwa kuti kumba makatotama hamusi kutokwanisa kuendako? Pari zvino ndakatotama handisi kukwanisa kuendako.
indava musei musiri kutadza kudzokera kuenda pamba penyu? Nyaya iri kuitika ndeyekuti mukadzi wangu akasvika pakuudzawo hama dzangu akati iye akuita sei akubva pamba pai. Saka iye tichasheya property. Inini ndobva ndamuta ndikati aiwa tisheye property, munotora zvinhu zvese sezvo uri kuenda nevana, tora zvinhu zvese ndosara hangu ndisina chinhu ndotangira ipapo. Handiti abva azonditi ndakambokuudza mwedzi wakapfuura akambondiudza zvikanzi tsvagai munhu anoita sei anowacha hembe dzenyu nevana venyu. Inini basa riri kundiwandira. Ndikati ndichatsvaga. Ndobva azonditi mumwe musi anditsvaga futi. Zvikanzi ko mari yangu yaya ndobva ndamupa $10. Ndikati uda mari, zvikanzi ndikuda $80. Ndikati alright ndichatsvaga. Ndichaita sei ndichakupa. Saka ndakangomupa $10. $10 iyoyo abva anditi hanzi mumwe musi akuda kunetsa futi. Zvikanzi mari iyo ndakatora ndikatengera vana majakets. Ndikati haiwa wakagona, asi $70 yako ndichakupa. Saka inini kuzobva kwandaita kumba uko akanga atanga zvekare hondo akutaura kuti iwewe unoda kuti tigadziriswe sei, inini ndikumboedza. Ndikati hapana chauri kuedza because iwewe wakanditaurira musuno uyu ndichibvunza nezvemwana kuti ko mwana kuchikoro ari kutakure, ukandipindura mashoko ekuti panapa mazvake hapana anobvunza mumwe kuti uri kubva kupi kana kuti uri kuenda kupi. Saka ndandisingachataure naye ende ini ndachingorara mubedroom mangu muspeya mevana wangu, iye angachirara mubedroom because kubva musi wandakarohwa nababa wake handina kuzombokwanisa kuwana mafeelings ekuti ndide mukadzi wangu ndinge ndichirara naye pamubhedha mumwe chete. Muri kuona? Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe. Nyaya iri panapa, nyaya yamukoma avo vari kubudawo pachena kuti vasvika pavapfidza pavati havachakwanise kuramba vachiendera mberi, especially nenyaya yekurohwa naTezvara naTsano nemudzimai wavo. Ngatimirei tione chirongwa chinoteera patichange tichikurukura nehanzvadzi dzamukoma vatinawo panapa. From Uncle Sandy, only Zim Uncle. Ngatimirei.